chatonde. Iyo unomudi kwewe, unomudi. Shuwa muna anodirana nechimusikana chine mazitsa pakadaiwo chakasviba kuti tsva. Ndoye munhu worwarire unomudi. Ndakakuudza paipe kuti ngatidyise mukati mao ukaramba une problem. Ukaramba ndakuudza ndamuna ingari. Akajako haiwawo siyana naye. Koma rayo kuona kwa mai kumbonda nzi kudana nemurume. Iwe asiwo waidana nawo mai vayewo. Waivadaka iwe baba vaye. Kuti zvevanhu vevanhu. Munoroho unozwa ukaendeswa kwasabhuku unozwa kuti unondobvisiswa mbudzi. Handi unoziya. Maswera sei? Maswera. Ai. Iri kubuda here mvura? Mvura iri kubuda. Asi gore rino cheka manje inenge yapwa mvura iyi. Kuoma kuti gwa. Nemazariro manai. Imi nemashura ari kuitika muno mudunhu. Mashura imi kumba kwambizu. Vatanganyadza. Imi kwauya mheni. Makamboona mheni? Mheni chaione denga rinara gore kana wani motanga kuti paya mheni. Imi mwana wambizi munomziva here? Anga ari Joni. Munomziva? Ambizi akazoita mwana ri. Mamuchiri vana vadiki paakaenda Joni. Akanga aenda nani kuJoni? Unoramba uchivabvunza zvinhu zvaunoziva zviri obvious kuti hazviko. Muchazvionera pamunhu sefochi. Abhepi mwana wacho. Kwauya mheni uku, kune mheni. Regai muone. Vanoreba nekusimba nekupiko nenyaya dzoni. Ne vachingoti mazivende. Inzwanzwe nyaya dzavanotaura. Vane mwana upo wavanowana vambizi. Ndozvakavabvisa mazino. Aya.